Zvandakata live nemistake naimi. Zvandakata live nemistake. Ndiyadona phone chitirega ndinonge yakunobaya pakanzi end live. Ndabva ndakata live nemistake. Ndisina kuoneka kana ndichinofa kuoneka yewozve. Animona. Ndifa kuoneka kana ndichinda. Ndakata live nemistake. Hanzi na Peter kubvepi. Ndakata live nemistake tati chinakigwa kuseri uku tati chitaura nyaya dzekuseri kudzati chinakidza. Live yangu kati kana yakati kana nemistake. Phone yadona ndotireka ndononga phone ndobaya pakanzi end live ndobva yapera. Animona. As mama kunyanya kutsiura. Aiwa madhuve andisi kutsiura but as I was about sure ndati phone yadona ndikutireka ndimutse phone ka ndikunobaya pakanzi end live nayi. Right, assistive gaiti ndiremberi tisagarisa pano because tikaitanga nyaya iperi. Animona. Kana Maria phone yadona ndichinononga phone ndabaya nemistake pakanzi end live ndobva ndavhara live. Andimona ndobva ndakata live. So fight nababa vemumba manga muripi he ina tambu yoyo handidaro he ini tambu yoyo handidaro ini zvibhakera antiona wa uchimurova zvibhakera munhu zvinoita vanhu ichiruma vamanje uchipedza kumurova chibhakera musiwo yoka mangwana acho hadzoki futi hadzoki andakamboyana 4 anodzoka na 6 yanga yapi dona life anodzoka na 6 mangwana murume. So sometimes isu andika dzimwe nguva sometimes hanzi munhu nemunhu ngazive zvinoda what works zvinoda munhu wake murume hana chaanoziva chaungaziva kuti anoda Lucinda but the matter of the truth is there are some things some common things that we can share as ladies. Kune zvinhu zvatinogona kungoshare as ladies zvinogona kubatsira zvokutoti kune vamwe vanhu yototi vanenge vachito mumwe munhu atozivi andimaona kuti zvakamira sei nekuti murume uyu ari unpredictable. Chinonzi murume chinhu chiri unpredictable. Murume munhu anonzi ari unpredictable. Nhasi anokudza kuti inini ndinofarira nyama yakagochwa yaunenge kasa chilizi mangwana anokudza kuti handidi nyama yakagochwa. Ndosaka muchiona murume ka achisiya mukadzi Dr. Mumbaka achinda kunokunyengera munhu ari kutsvaira murodhumu because murume is unpredictable. Chinonzi murume chiri unpredictable. Anokunyengera musikana wako anokubatsira basa mumba house girl ndiye wanokunyengera. Makambozvibvunza tine maka yechi varume vazhinji vachisiya vakadzi vavo vanoenda kumabasa vanoenda kupi vanoshanda achinyenga take na andive mumba vanenge achigara navo mumba andive akanotora kwabushuko take navo kutokaenda mukitchen kutotsvisa love achitosiya mukadzi anogeza anonhuhwira mvura kuti mai mwana akageza kudai akamirapo mai mwana varume vanoita kuita kugwidzana anosiya murume achiri kunyengera andi nemaka yeunhu. Kune vakadzi tinavo vakadzi vakadaro vekuti penti yababa inopiwa muwashing basket andi kuti wachai. Muripo iyi muripo murume zvakafanana handiti anti ava vari kundiwachira mapenti angu muwashing basket because umwe anti agoni kuti no anga chida mari hakwanisi kuti no hakwanisi kusiya zvirimo akapinda nemistake riganisiyeni zvirimo anomaona anobva angodi wacha ake konzi vari kundiwachira saka what's the difference kuwacha ndiye kubika ndiye bedroom yako yaunovata iwe abi yangu my sister or my sister my young sister or my sister musikana ndiye anopinda wamuka ndiye anaizokuwaridzira mubhedha iwewe variko vakadaro pana Mrs. anakuzokuwaridzira mubhedha okuchinjira mashitsi. Ndakatsiura mai mufundisi vangu ndakavatsiura ndaenda kumba kwavo one day ndavatsvakira ndikwa nditsvakire musikana ndavatsvagira musikana ndaenda naye musikana waya saka musikana waya anga asina waisiva muno murastenbek aingoti akaita off oya pano saka mukutaura imomo handiti maona tikutaura musikana yangu nditi mai mufundisi wavo zvimwe zvacho vanozonyanya ndikati chii zvikanzi nemashitsi avo chaiwo ndindotomachinja ndindotozoona kuti asviba here ndo ndikati he zvikanzi ndakavatsiura ndikati nei mama chirudzii munoti nekuti murume wenyu zvati mufundisi mukamuwana mangu aidzani kumusikana waya dzani kumusikana nchasista rake mukamuwana akavata nemurume wenyu mangwana munovhunzana munoziva zvinoitika pashiti remubedroom repasi rerea
bedsheet. Andini papa mnotamba mtambo wenyu mchita game renyu papa bed paya. Saka ndikutaurira pasi kuita vana vasawe anditi kutati vana vasawe. Anditi bedsheet ya bedsheet repasi rera munenge mchitambira mtambo wenyu riya. Pamunotamba mtambo paya pale zvakwanda zvinoteuka ndizvo zvinenge zvichinda pa bedsheet. Iwo batisa mwana wa vana achiwacha mangwana murume zviri mumeso achiona. Anditi zviri mumeso achiona murume. Anamoni, ungoti zvakafanana hembe ino ainwa na anti. Mubhedha unogadzikwa na anti. Kubika ndi anti. Anti ndiye anotoziva kuti baba nasa kupfeka sheti ishi. Ndo vari kupfeka bhurugwa iri. Ndiye anotomechanisa hembe dzemurume wako iwa una nguva. Ndiye anotoziva kuti chikafu chofagara baba ndeichi iwa una nguva. Mangwana murume yozomuona wozonzwa kuti afene murume wako. Wotanga kushora. Wotanga kushora. Varume ngatigadzirisei. Vakadzi ngatigadzirisei. Anditi ngatigadzirisei. Mirai pane muna kundifonera ndimbofonera peki. Hello? Hello? Mushe ndiri pa live wafona pafona ndoshandisa wati? Tadzoka. Alright, bata wakada. Right. Hallelujah. Wapinda taura. Alright. I believe they are good friends and I believe that they are bad friends. And yet they have bad intentions on your life. They intentions and then they are good people with no intentions, with no agendas. Ukati ndakunamatira unonamatira zviri genuine ukaita problem yekuti achakati chokudya munhu anofila pain yako ukagwara munhu anofila pain yako. Saka I believe kuti kuna vanhu vakanaka kuna vanhu vakashata. Kuna vanhu vanokwanisa kuchengeta secret yemunhu kuigwinya chaiko chaiko aimbobva yakataurwa zvamutose. And then mabata-bata nyaya yemamarriage kana kuti nyaya yekukipa masecrets yekutaura zvinenge zvaitigwa kana mubedroom handiti. Inini I believe kuti sometimes ndogona kungosangana nezvo mugore ndikaglow handiti. Kwekuratidza kuti nezvo pane zvakaitika mubedroom hamuvhunzivi kana kuti chii, and I just go like, oh my God, you're glowing, and then you start blushing because imimi munenge vamwe kusinenyama yekuti tikangoipiwa kana chilove bite chinopedza vhiki rese chiripo pahuro kuti sounongosangana naye wose, and then wakutonyara nekuti unongochiziva nga chii zvakaitika nezuro handiti. Sometimes it's not even about talking about the person that you're sleeping with, how good they are or how amazing they are. Zvinongoonekwa newe on your own. It's just something chekuti paunongosvika pane vanhu but oh my God, ever since you're dating this person or you're married, you and your partner mune this thing zvimwe zvinadika kana kuudziwa, and whereby I feel as if kana une vanhu vane mabad intentions chirosina kuvaudza chunhu kana munhu achingoona kuti amai ava weekend baba kana varipo havabatiki havabudumba mavo baba havakavharirana mumba vanhu vachiti ndautozviwo namakadzi vachita vakavharirana, but I didn't say anything handiti. And then nyaya yekupfugama iyi SIS MELLY munomboziva chii? I believe kuti marriage haina formula. Tawa nekupfugama, tawa nekubika sadza na 2 am, tawa nekusuka maplate na 4 am, tawa nekuwaridza mubhedha, tawa nekuwacha mabhoksi, tawa nekuita zvese. Asi kana munhu asiri wako kana munhu asina intentions ekukuroora or even to stay in a marriage with you, you can try everything, but if it's not for you, it's not for you. Nay, Lorraine, I want to ask you a question. How do you expect to get married? You watch the never married to that. Ari single. Listen, ari single. Anozviziva kuti iwe uri kudanana nawo sugar daddy vane mhuri yavo. Saka hadi type of marriage tape yakadaro zvofamba sei ipapo. Some people don't even know. I even meet people who don't even know my personal life on social media. That you can even try to go like, oh fine, this guy is single. You do this. Oh yeah, Kumba. What would you say, Bahama? Even people who have come to my house, I don't need to know who have visited my house. You can try with chikafu. That's how I was taught.
kupugama is something that I've always been doing. Kubika, even if I'm in a relationship, nemkomana, kana mna achiti make it from a long distance, maybe that's about Zimbabwe cannot teach. I don't pick up a sick or anything. I make sure to start with the proper side. But for another she gets that I can get it fresh, the answer could be Kaya so that you quite and don't say that you have to Lorraine, ingeda kukuza sure mninga and akaske kutanga pesira chikuza. Ndoda kunyazo kukuza cheko. Unoza ndakapokuza ngati kune munhu akati akauya kwandiri ini ndakakuudza iwe. Akauya kwandiri ndoda kuzvitaura pale life because honest is the way to go. Andika papa nazo kuti vazive kuti simeni nalo lenoza chokwadi. Muninga wangu. Andika pane munhu akaipa ndiri simeni ndoda kurora Lorraine. Mana Lorraine akasana kungoti vanoda chero varume ndwani dambudziko rako iwe Lorraine. Aungodi chero murume anditika ndimi munotarisa kuti munhu akaita sei ane chi and what ndogara sei right azvina kuipa 2 anditika akatoti ha Lorraine marriage type here ndikati marriage type tinonzi marriage type chisiri marriage type ndechipichi chakutaura chikanza ndanichingodiwo ndanichingobvudza because ndamufarira anditi zvino munhu azoyakwaura akanda shoko kwa Lorraine unobhombiwa kana kuti anodiwa adiwa for some days kune munhu Lorraine azviti kuti ushaye murume anogwana kurora anogara newe mumbai wakainzogara zvakanaka but iwe pane mistake yako pane error yako unopaziva kusvikira wabreaka that piece iningikiri that seku iyoyo waputa hari iyoyo unopinda mumbai iwe vanhu vajamcheko pano back to that person. The only thing takaitika is statement rakataura kwamuru kuti andidi kudisappointa Lorraine. I asked, disappointment yauri kutaura ndeyekuti kudii? You're still not clarifying kuti should I expect kuti pane munhu achalenda kubva kuZimbabwe kana kuti achalenda kubva kuAustralia onzi ndanaka kuzoti handidi kukudisappointa ndokuti ndine munhu wangu aruka. I gave that person an opportunity to tell me what they want. They did not tell me what they want. They did not even he said he loved me, but he did not show. He ain't got all the chocolate, and I saw the chocolate moon. It's a power and Bamang, Panabaka, who are Chicago of Nama, that kind of Puka man. Panabaka, we have Makwang to get what they take away. And the show of Ivan is made. And not a good letter is to bank balance and money. I can be that say at the end of the day. In any kind of dada. But I believe there has to be honest and transparent because I've got I've met people who have not been honest. I'm only looking for a man who is honest, Kwandiri, who tells me the truth. The naked truth, and then that's it. Pari papo paunoziva hako pauri kujamba hapo pekuti papapaka vanhu vanenge vachiziva remember plus vanenge vachito unoziva kuti unoremember ndichimbokudza kuti zvimwe zvinhu Lorraine ndoda kuti one day tigozoya kumuchatowo tigofara tigodla zvimwe zvinhu zvepama-social media ngazvingoriga kungonzi bvubvu saka munoziva kuti munhu anogona kungokipa track record yeizvozvo zvokuti so handichiona zvotoramba zvichongoringa mari even if achida kuve serious zvakaita sei angofunga zviya chete anditika obva ati alright Chantel Davis obva ati ndonoitigwa iyaiya kana tanodzokera nemunhu uya ini Lorraine ndokunamatira chaindo kuudza inini muchato iwe murume wako muchato chacho ndoutoripo ende chingotanga wandibhisirawo Stuart ngati mupenyu wako zvachose mukangamwe zvachose uchandiudza tango murume wakango ndozoti ari kuona I know he's watching and this Stuart nandimbo kuda hangu handidi kumbokurevera nhema handidi mbokurevera nhema ndodozviziva handidi because uri kuvharidzira Lorraine varume vanoda kutomurora chekucheki vanofanga kwama potential husbands ari makuti amurore uri kungovharidzira iwo nemhuri yako aina handimbokufariri rinangoda tozvisa ndizoti anenge ari popa life akatarisa ndiye munhu one ndo stumbling block yako iyoyo ndo stumbling block yako hombe iyoyo munhu uya ndosta ungada Lorraine ungati kudikana kuti musi wawo unoti ndazosiya cheko neyeso iko zvinezvi munhu indamisira restraining order ende chiro akauya restraining order ipo ode namapurisa usunga odika ndokutaura Lorraine nawo pedzi 3 months iwe usina kutaura kuti ndaye good news pedzi 3 months iwe restraining order chinonetsa iwe pauri chekuti restraining order chero ukanoitora mangwana anenge asati aburisa mhasha yake achiuya kumba kwako ukangoona mhasha yake achipinda mukomplex mako chete watokanga chero wanga une munhu ari single anotonzi budai baba vauya ndo pauri kuzviblokera
ipapo chete unotoprefer kudzinga iwe musi unonaisinga kubvunzi chiti nai Lorraine chirudzi ichi ukati oh ndakabva naye kure uyu ndikati chikure kwei komuna nemukadzi wake kure kwei aiwa ndiri kungopawo hangu kuti ndingokutaridzawo hangu kungokutaridza kuti chii why this life was dedicated to Lorraine aiwa Lorraine ndiri free kwaari munhu afona iye ifree spirit saka ndogona kutaura zvandinoda ndakasununguka handimaona because hazvitori to heart iye anotaura zvaanoda chindiudzawo handizvitori to heart handimaona handizvitori ba ukaona murume wako atogana Lorraine ndakukudza sikanaka chinonzi chinamira haasiyi ndozvandako indatini nyika anenge akanditarisa anozondivenga wake murume ndoziva izvo it's effect but the feeling is mutual handika gandisire mwana uyu mwana uyu ndoda kuti anyatsokuwanikwa handika but azviiti akawana chero boys dzinenge dzirisire anotouya semweya wechina munhu uyo anotouya kuzovhiringidza anongowaminokuwana kuti chero anga apedza 3 months asingauyi kana 4 months anongobudikira kwabudikira nokumusha kuti abudikira nekunguva yako mweya wechina dhimboni kunguva yako disturba asi achibva kumba kwake man moti ndingasekere zvinhu zvakadaro ndingasekere zvinhu zvakadaro naini marriage hayo haina formula but pane zvimwe zvinhu zvokuti tinogona kuvakana hedu zvingori common Lorraine zvinhu zvingori common zvokuti like ndogona kungoti Lorraine wonaka nabangukura kweko zvinezvika kumba kwati sikutaudzana because handina kupiwa mari wongoti asisimovhuza tichi instead of every day mugari chokobvunza mari every day handimaona imbosiyai zvakadai muona kuti vanofungei handitimaona akusi kuti formula but kungovakanawo handitiwaona sure soltai iripo ende handisi ndomuwanipo munhu anondibvisirawo soltai iyi yakaiswa iri pana Lorraine nemunhu uyu handimaona soltai iripo yenyu guys asi akusi kunyepa inini and love Lorraine soltai iripo handimazvona iripo soltai pari kuti toidambura sei indatinetseka kuti ndodini handimaona because hakuna ti Lorraine akashaya murume hazviiti kunyepa Lorraine one ndikudzei guys kune vanhu vasingazivi Lorraine has got a good heart handitika anoda munhu anonyatsokumunzwisa of course ane maweaknesses ake semunhu wenyama anofamba handiti anawo maweaknesses ake but Lorraine has got a good heart one two anayo respect Lorraine anayo respect zvandonyatsoziva kuti zvokufungidzira ndindiona munhu chana nemunhu besunhu ane respect anayo nguva yekutambawo anotamba handimaona so varume chandi vanoda respect haangamboshayi but problem ndekundatinini kune dhimoni rinenge chingoti chero nguva yaninga kundoda kuti move forward chete robudikira kuzodisturba zvaro ndiudzeiwo ende iye anozviziva lolo kuti soltai iripo anozviziva kuti pakambotaurika mashoko ekuti kusvikira kwaendwa ibhodhoro rakanzi riputswe kana kuti pakanzi kusvikira kwaendwa kupi hamene kunodari kwaichi shoko rakambobuda riyewe Lorraine pakanzi kusvika zvandakaita zvabviswa ndokuti asiyane neni otherwise hana kwanoindaenda hazvinaida kuna mukomana anogara zvakatoita akatodeclare nemuromo wake munhu ene ndonyatsokuziva akatodeclare nemuromo wake handimaona saka ine anozati dino kazhinji malife angu anotevera anenge aripo pana vanenge akachitevera ini ndangu baminira handina basa ini musomongosiyana nezvachose kuti bvisa bhotoro renyu pamakarichereraka maripukanyira kukauko mamusununguraka musi wetotanga kuwirirana zvakanakisa handimaona saka endererako mberi kana une zvimwe zvoda taura with a single guy or with your married husband and if that person doesn't love you or doesn't respect you to a certain extent, you will never get that respect from them, or you will never get that love back. So there are so many things as women we can do. I didn't find a comment, Mama Bopina, because there are people who are crazy. There are people who are loved by their husbands, but you can't get it without. Like some of the things like now with social media, you see couples having so many different challenges, and you go like, oh my God. True. Very true. To this extent. Very true. In their marriage. And they are so free. Mukazi is entitled to do this. She can prank their husband. And the woman also says, or they can even do a video. And you're going to just show a couple, but and it's fine. And then remember, you can be married to someone who
Yes, I understand they're submissive to their partners, but you discover what you like jazz, you like this, you like visiting museums, you like art. But for years, that person never allowed you to do any of those things. So for me, I believe there are so many things you can do to keep someone or to keep a man or to keep a woman, but if that person is not yours, there's nothing you can do. You can't please so many people. You can only please yourself. But hanzi nasino kwomukazi wachitaura asi mudhayarizi mudhayarizi but chingadii ndizvo ndiri kutotipopotera panapa kanditaura hangu kuti vedu weka mudhayarizi aripo pano andinaseva kwaya vese pano aripo pano mudhayarizi but chingadii what can intertry zvese ndakasvika pakuti nandichade kuve involved ndangomirawo ndangotarisawo kongodawo munamato yamwari chete handimaona kuti mwari vapindire pane comment here that because and then tatenda molino kaya hakuna chinhu type munhu akurangira pamurume munhu full stop hayi zvamolina uzvizi tatenda umuzivi herewe molina ngotaura zvanoda kunge mudzimu if only you knew. Truly speaking, I think it's only people who know what happens on the background that would understand. But I don't even believe that his name is worth to even be talked about on social media under my name or anything. Because even the whole drama around it, I met Stuart at single. It was 2011, I dated him at single. I dated Stuart for 2 years at single. Like if someone is talking about Murume Munu, I met this person in 2011. And I don't have a relationship with Stuart at this moment of time where people have, because even to the incident I had that other a few weeks ago, I've been trying, but at least in one back, because animal codes again I changed, but animal keys, security knows me. But you wakachinja futi manje komanyuwa na yakamawanepi. Chinja, asikana ashika pa nesekana pane night shift, but sometimes night shift at the moon and this. Anongoshika nemzotwanga wamujera kuti achimona achipinda anopi. Musiya wana akajamba wanijirawo. Asa kana jamba sirawo anokodzera kusungiswa. Ngasungiswe because it's trespassing. He's trespassing. He's trespassing. Ngasungiswe ka chimusungisa kana jamba jirawo. I even tried calling the wife ajamba jirawo. Ndikafonera mukadzi ndikati yaifana apa kutore munhu wedu. Akafona ndikati tanzicho zokutora akanzi mukangona mashika pana patinokonana. She did not come. He did not leave. So when people say I've nearly tried everything, because my situations are native. Sometimes he brings a gun, sometimes he threatens. So there are so many things. There are so many things that are threatened at the end of the day that I now go like, instead of me putting force financial on and don't go to avoid noise at the end of the day. But when I single, I tried everything. That's how I got to walk away. Lorraine, imbona unotora protection order, unoza protection order kana waitora ka isinyatso save waka kana yanso save waka uya ka mufodo ndadala mapurisa asungwe. Imboita 6 months, 6 good months. Usinga communicate naye, usinga taura naye, usinga sangana naye, usinga di anobuda mu system. I can show you my phone. I can do a screenshot right now. I have never sent him a message. It's been weeks now. I've never sent him a message. He and they are not so forward in my direction. I need my missed calls at Name comment section amunowere murume angada kundororerawo mwana mutungorora kuda angoindake anorogwa kuda ndokuti zvipere avanika kuzoti mukadzi womunhu wo respect awo nokuti kudherera kwacho kunozonyanya vasikana sure dei pamboita murume ake anongozvipira kuti neniwo ndakambo tawo mukadzi ndoda kutora musikana uyu oenda nawe Cape Town uko monogara ikweyo handitoona. I think that would be because teta kutoto witsitsi dzitakunzwira mukadzi uyu mukadzi ndiye wandotogwadzirwa mukadzi uyu kuvedi we inaye aneta
asvika pakutoneta iko zvino achatotaura aneta mukadzi wacho aneta angotarisawo saka the last time she sent me an SMS was like, you guys can plan whatever you want to plan. aneta odi mwana wevanhu fine, you even have to give me feedback. Because I know that, you know what, this whole drama is irritating. Because no, I don't want any feedback. aneta zvokona muna kuti itai yamada unonoti munhu aneta anoti munhu anenge aneta hanzi Richard Soko mukoma Richard Soko uyapitire munhu mundine kuAmerica uyu mukoma Richard Soko wakupwa varume kwai mukoma moboys mukoma masimba mukoma masimba uyapitire munhu for free yaende Australia because zvakaoma right. Anyway, wapedza ako ndozokubata kana ndapedza live ndofunga wanga usina kufonera Nyaya kwai Lorraine unoitisa BP unoita BP wazi unoitisa BP unoita BP kadzika zvakaoma sikana ai wanzi iwewo unoitisa BP nokuti kaonosvika munhu pakusvika pakuti vedu ina handichazivi kuti ndoita sei tai yamaita musandiudza munhu anenge aita BP vasikana hapana BP Mrs. Med numbers right okay I think maybe that's a lie for another Anzi na Violet Chiwaza SIS MELLY take Lorraine and live with her in your house for 6 months maybe you won't come to bother to her ngawi uya anzi anotevera nguya ngawi apana panenge mudzinga ngawi agare 6 months chete 6 months tione kuti anotevera ngawi but yo amen yeah enjoying the attention. No, I don't enjoy the attention. I actually don't like it because and I'm known as that person, or I'm known as in Australia kune bhuku redenzi aiwa she needs to relocate but ndoda kubvunza akarelocata kuti nhasi arelocata abva muJoburg umu aenda kunogara kune imwe nzvimbo aisiriyo here kuti imba yemunhu yatozobuye mukadzi mumwe yatozoputsika because unenge otoindako ikoko kutonogarira koko kunzvimbo iyoyo munhu asingasadzoki kumba mubvunzo wangu pakaipa ina handizivi alright Lorraine nokubata kana taenda pedza alright shut Nyaya yedu yabva yarasa mepisi yachinja isiri kutaura nyaya yedu yekuningirira panapa tikuita debate redu panapa rekuti mumba toita sei varume ava toita sei handiti pane mumwe munhu amboti muri kungotsiura navakadzi varume havatsiurwi ingava tachitsiura bhoti wati ndatotaura ndikati ndiri kubata varume anditika but ndichabata vakadzi alright guys ndofunga tagarisa pano ko mukanditendera kuti tidzoke tikontinye netopic iyi tikontinye netopic toita chitatu chemadzimai chitatu chevarume nevakadzi pano ndonyatsa imi monyora mafacts enyu pasi indonyorawo mafacts angu pasi toya tosangana pano andimaona how about that naweini zvinotonzarara sei kumba kwako kana tabva kuuluji nokuti uchauruka jirawo wakatimamisa achitsoka pana loro unorohwa shu unorohwa kafa andiwazviona unorohwa kafa andiwazviona so guys how about that andimaona toikontinha neWednesday nokuti tikataka kuvhura toda kuvhura makozi neWednesday tikavhura makozi nasika hatipedzi because hatina kupedza kutaura tidada tichivhureba tinyatsa kukontinya nemusi weWednesday hello kola hello SIS MELLY ndiri right kanjani mushi ndoda kubata
ndotaurawo pane zvamataura like nyaya yekuti musikana webasa anowachira baba vemumba pendi. Ndakamboshandira vamwe amai vanga vari chikuru, I think vanga varitori 13 difference 15 years. But vaisvika pakundidaidzira vachindibvunza kuti pendi rababa ndigiriri kutokudza ishu muZimbabwe ere? muZimbabwe muno muSouth Africa, ende mukadzi yeye anga ritori mukuru kune murume ne10 years. But aisvika pakundidaidza kuti pendi rababa ningiriya riri pai, ndotaura kuti riri pakazonziwo aine ndo ravarida kupfeka. So each and every day ndanda kuziva kuti baba vanhasi vakapfeka pendi Oh, kutoimagina vakapfeka pendi iyoyo vanenge vaina. Yes. Then ndoda kubata nyaya yeshamwari. Shamwari zita rekuti shamwari nekuti muroya hazvina mbosiyana. Inini kuti ndive single pandiri panapa it's because of shamwari. One, ukaona murume achikudza kuti siyana namainingi, it doesn't mean kuti murume akavenga mainingi or ari kukuitira jealous kuti tamba namainingi, usatambe namainingi. Pane zvaanenge anzwa kana kuti zvaanenge aona. Alright, mbomira ndipindure Beverly. Hanzi naBeverly murume anowachirwa pendi ere? Anowachirwa Bevi. Anowachirwa. Problem iri kuitika ndeyekuti ini ndachida kunatsa kukuudzai. Handitika zvinoita kuti ameno handingazoti zvinogona kushanda kwauri, zvinogona kusashanda, asi zvinogona kuve zvakashanda kune vamwe vanhu kana kwandiri. Handiona zvinoda kurumidza mashurugwe pano padiaries kukatakata kuti hatiti izvozvo ndisaka ndati tinoda nechitatu nyaya ngaikontinue mberi nemusi wechitatu nyaya ngaikontinue. Enderera mberi kole. Shamwari chaiyo kanzwa murume achikudza kuti satambe namainingi kaka kana uri munhu anoteerera nguva iyoyo. Ita kuti sometimes patinoudzwa izvozvo pamwe tinenge tiine pfungwa dzechidiki, vamwe tinenge tiine chindururani chekuudzwa neshamwari kunzi murume akakudza zvakadai usazodai, but at the end unotozoona kuti imba yako ndiyo inoita sei inoputsika. Shamwari inokwanisa kuenda behind you kumurume wako kunotaura even zvese zvaunotaura about murume. Ini ndakanga ndine shamwari yaita zvekuenda kun'anga. Another day akanditi ndiperekedze, ndakaperekedza kudaro. Andozoti pamba pari kuenda ndepen'anga. Takusvika ndopa akandiudza, ndakasara ndakagara pageti. Iye akapinda akapiwa zvaakapiwa akabuda. But to my surprise, akaenda nerweseri kumurume wangu inini. Akanotaura kuti mukadzi wako anoenda kun'anga pakati. Yeti kuti ndiye wandaitoperekedza. Mukadzi uyu anga akagara aritori ndasingazoti anotori nejealous. Ndaiwanawo zvakapfuura iye. Ende munhu wandaiti ndikaigirwa chandaigirwa kubva kuno kuSouth Africa ndaimutapudzirawo. Ndisingazoti nerweseri ndo iritori nyoka. Ndakatozozviziva kumabvumo, but nguva yandakazoda kutanga kuteerera imba yanga yatoita sei yatofanana. Saka chinhu chinonzi shamwari zvakafanana nekutora nyoka woisa mbegu wofamba nayo, but ichakunyadzisa zuva rimwe chete, ichabuda pazere vanhu vagokuti muroyi. I think Nyaya ndotafana. Thank you very much, Kola. Thank you. Thank you. Right. So guys, as much as I know kuti topic yedu yarasiri kunakidza iri kunakidza nditi asi ngatikontinue nesande because pane questions hanzi naBeverly kokuwacha ega achigeza. Beverly, kana waka truly if you are married to an African man, you know how they are, my sister. Vaiko zvino ava ndio vanotoziva kuti uchigeza kuno an African man anotoikurura woisiyapo. Handiwana tasa kana chikafu chanodya ukabika ma7 colors ako andoudza kuti handizvidi zvindoda sadza, wapedza kubika ma7 colors ako anenge unotoisa poto yesadza pasaidi. Handitika because vakakura vachiudzwa kunzi mukadzi anokuwachira. Handiwaona kuAfrica kwedu hazvirevi kuti hana maoko agoni kuwacha ega, but zvakudhipenda manje kana ari murume wokuma 70 uko handitika 60 unodowacha mai mwana kuda hako maybe ma80 zvichidzika pamwe. Handitiwaona kungoda kuti ndingokupindurawo ipapo because maAfrican men edu ane zvibinge zvakawandisa. Handiti maona. So guys, nyaya kuti kana pana ndekuti nyaya ika to be continued on Wednesday.
Wednesday Huyai pano nemafacts enyu tosangana pano ine mafacts angu. Ina handiswere mafacts ndinoda ngo ndongotaurawo zvanhu zvandaona pamakore osandararama aya 4 osai 42 cheri murume wakwane makore mangani kwati kutaura ma 30 something 30 chakadaro. Hatisi kutaura ma 30 something. Hands, that is bullying. That is not bullying, mamo muroshi. That is not bullying. Sisi mamo, imimi mutori kumazira kwe mutanya zviziva inu. You know that. Vakakura vachiudzwa kunzi zvinotoda isusu vakadzi patakakurawo futi toitaura neWednesday. Takatokura tine zvatoto expecta kuvarume takakura tichitoudzwa kunzi uchinosvika uku unofanira kuwana zvakadai. Ndotonotsana naye because ukatozoudza munhu akarorwa iko zvino kuzoti isi hatidaro anomaona. But isusu tichitoda kutozviitika because takakura tichitoziva kuti zvofanira kuitwa. Anomaona. Manje makozi akupinda panapa tasingasadi zvemakozi tachiti makozi tigoza matora nemuswe uyu nemuswe Wednesday. Kola hello. Kola nanda kuti makozi tozo matora neWednesday tapedza tanyatsa kurepa nyaya but makufona. But anyway taura yini? Aiwa. Ese tinosongo. Simeli ndafonera Nyaya. Ndisinelika out munyatsonzwe. Ayinto kuti munotara na Lorraine munotaura zvese. But situation ya Lorraine it's not easy. Inini situation inenge yake. Andi nyore sisili kana munhu aine zvaakaita. Andi nyore kuti konzi one time ga. Not for a time. Ende kana kuti maybe zvanenge akaita kana kuti iye murume ega akutoti ega achada. Mziya. Inene sisimeli ndakazosvika patime vanhu vakakwira makomo. Vanhu vakanamata. Vanhu vakatsanya. Peri. Ndopazvaitira moto. Ndopazvaitowedzera. Mhondo. Kuzosvikira ndatozoitobuda munyika kutokwira Ethiopian Airways kutiza. But still hazvina kubatsira. Ndiri kwandiri ikoko. Kwete kuti kutevera. Ndiri kunyika kwandiri ikoko. Sometimes zanyatsonzwa ndega kuti kana munhu akaweka kudzwa kuti anobuda. Unotanga kutarisa uye unyatsokompea nemunhu uyo kuti uyu angazogona kuita zvandaitwa sezia naStewart pasisina zvatopi. Saka zvimwe zvacho ndezvekutoti remember Nyaya yemaSotas yamakataura iyaya. I think iyo inogona kutibatsira. Panogona kunge paine zvinenge zvakaitika kutongobata munamata kutongoramba tichingonamata nezvazvo. But kuti titi iye Lorraine personally kana mukaenda kuti simeli takasvika nekuvapurisa nekumapurisa mukurwa. Mapurisa kusvika mapurisa so unozati kusvika mapurisa kuti mukadzi wangu. Mangwana tinodzokera mapurisa noti takaramba nakudhara makaramba nadini nezuro manero. Apo unenge wasungisa munhu. Mapurisa tongoti bhai musati manyatsorambana kana mane 6 months ndokutoti titi marambana. Todzokera kumba iwe apo ungotonototi ndamhangara but hazvina zvazvabatira. Because munhu anenge achinyatsoziva kuti hakuna. Ende ndopaunoona vamwe varume vachitaura kuti if I cannot have you, no one will have you. Musafunga kuti vanenge vachitamba, vanenge vachitorevera. Nokuti vanenge vachiziva kuti vane zvavanenge vakaita. Saka pasituation yaLorraine ndokumbira kuti mumuregerere but ngatimunambatirei. Inini pari zvino ndiri kuno ndane 7 years. Simeli handina murume wandinaye. Nechikonzero chekuti ndechingoti ndikatarisa munhu uye. Mufunga uya. Motofunga iye uya. Zvatopera sisimeli. Handiti muri kuona. Saka zvinhu zvezvekuti kana pakataura Madha Pepe ED evangelist yaDebra vachiita maningirikinawo ndainyatsoteereresa ndichinyora pasi. Chiti chakati ndofanira kuita chakati, chakati ndofanira kuita chakati. But guess what, paunobata munamata ndopanenge achinetsa kufona heavy. Anenge akakuitai seiko? Mimi makashandurudzwa zvakamboita sei kuti musakanga nemunhu kudaro? Nditozivi sisimeli, handitozivi kuti zvinenge zvakaitika sei, chinenge chakaitika. Ndisingatombozivi, but ndezvinhu zvekutika tinenge tichitodawo munamato yenyu kutoti mutotibatsirawo murimi. I know kuti vanhu vanotuka vanoita seika. Zvekutuka hazvina basa izvi. Haisi yedu enda kuda kwedu ipapa Lorraine mwoyo make anenge achitozviudza kuti makore ari kufamba ndodawo kuitawo munhu wangu samwe munhu but zvinenge zvisingaiti. Anogona kuuya murume ari genuine otoya otomuudza kuti ndinokuda mavhurumutsirwa anoitwa ipapa kana kuti anogona kungobvuma 2 minutes. Unoziva kuti ndakazosvika pakuudzwa nemumwe munhu kunzi iweweka
handitifunga kuti unoda murume anoyachikudzoti ndokuda unotoda murume anotoyachitoti ndakuroora zvongopera zvakare wotoziva kuti kana munhu wako akauya ndingazoti une munhu wako but still hazvingaiti uchiziva kutoti une hondo dziri kukuteera aukanopinza munhu kumutenda unoroora zvakadaro ende hazvingaiti kuti ungoroora munhu usina kudanana naye varume vakawanda vakandiudza kudaro handina nguva yekuti notipindura kuti wada here kana kuti hauda tiri kunoroora but wega ndopaunobva watoti hasha kutanga kutukirira munhu wakuita sei zvese zviva zvati mbombo kandokumbira unetsetse dzamwari kuti tiregerereiwo tibatsirewo muna Mwari chete chemo changu. Alright. At least Lorraine mave 2 wawana abi yako muri 2 muzvinhu zvokuti zvanetsa munongoramba muchingodzokera kumunhu mumwe chete. Vedu wemaprayer warriors ngativaisewo munamato vanava ngativaise munamato nawo vakutsanangurawo vakatosaka vakatowanda handi munozviona kwanzi tatotambura tanetsekana vedu wenda wane kuti zasi munhu unongoramba chingodzokera nene ha zvacho ameno sure guys chiregai ndindi tosangana nemusi wechitatu ndenge ndiri free ndendiri chitatu ndiri free ngatisangana nechitatu tikontinye nenyaya iyi handika tinyatsonzwa pana asakomena nzi mumwe nemumwe ngaite zvinoita kumba kwake varume vaisi one size fits all right as much as varume vaisiri one size fits all but as much as vasiri one size fits all tinototsiurana titoudzana because zvimwe zvachonaka havasisi one size fits all but kune zvimwe zvinhu zvingori common zvokuti tinokwanisa kungozvitaura handika zvamusina kukwanisa kuti muudzwe nemafriends amunoswera nawo aya handimaona nokuti munenge muchinyengerana kuti tomutuka iwe isi toya toti aiwa usamutuke handiwana pane zvimwe zvingori common zvokuti maybe zvokungotaurawo izvi zvinogona umwe munhu anogona kutongozvitora kuti ndatraya zvese zvaramba rega ndimbotaurawo izvi ndiite zvikatomushandira saka even kumachechi 1 vanongosimuka wani kumachina uko zvinongotaurwa but varume vekoi one size one shoe fits ichihamene handimaona aiwa havasi handimazviona saka tinotongotaura handichika kutsiurana kuudzana even kuenda kuna nambuya nanatete cheko chaiko vanongogarisa pasi achingokuudzawo kuti but murume wako wacho akafanana newavo here zvakatosiyana kunonzwira ingataita makitchen top up mumwe nomwe aisunga neadvise akachikuudza handichika but varume vacho vakasiyana asi murume wani saka kungotsiurana nekungoudzana iwewo zvaunozoona kuti izvi zvakanaka izvi ndoda kuzvitora ndo zvaunotora handiti zvaunoona kuti zvazvinditiri izvi zvogara wangoignowa wangosiya handitika because hatina kuti tuchaita zvatiri kutaura panapa zvinoita imba yako isaputsike hatina kudaro but tiri kuti kune zvimwe zvokuti tinogona kungobatsirawo kuti tingoudzana nekungotsiurana pachedu handitika because zvimwe zvacho zvinoputsa zvinhu zvidiki zvatinenge tisingaoni zviri right under our nose ende zvisina munhu anogona kutiudza pachena kuti iwe urumboona kuti maybe treatment yauri kuita izvi aurinyanya kuita izvi kana kuti iwe murumewe every day unobuda mumba uchingokangouya wataka unotuka mukadzi uri kutoputsa imba yako uchituka mukadzi every day handiona zvinhu zvidikidi zvanenge asingaona chifunga kuti it's a norm achitoputsa imba yake saka tinotongozvitaura because ndo zvatiri kurarama handiti tiri kuzvirarama every day kune mumwe munhu anogona kutobatsirikana nazvo kune mumwe munhu anogona kusabatsirikana nazvo kune mumwe angachitowachisa mukadzi musikana izvo zvisochi mapenti aya akutozivawo kuti aiwa inini handichawachisi mapenti kune mumwe murume membe angachitonyera kuudza mukadzi wake kuti handidi kuwachigwa penti yangu nani handi but ainyara kuudza mukadzi wake mukadzi wanenge achitoti hazvina kuipa zviri anenge asikatozivi zvakaipa atobata kuti izvo kandi zvakaipa kuwachisa anti akutoziva paachanochinjitora mapende akuwacha iye wotoona murume akuti ndaishe makorosa ndaishandokudza sei zvatogadzirika handitika pamwe zvanga zvazosvika pakutoti zvaita extreme zvokanganisa imba yemunhu saka tinotongozvitaura pano henyu tondiwari kana maona kuti hazviiti munenge munongodarikawo zvinenge singaiti zvakanakawo mongotorawo asi kutaurana tidi hatirege hedu tinenge chimwendera mberi so guys maita basa thank you very much ngatisanganei nemusi wechitatu tichipfuurira mberi nekuonesana nekuudzana chandodira pano padiarisika mazhinji acho tiri machemberi akati wandei handiti saka tiri machemberi akati wandei tinofambirana mweya umwe chete muspiriti imwe chete handimaona toda kutoumbawo vana vari kuita dzimba dzavo kune vana vechidiki vachida kuzoitawo dzimba dzavo vanoda kutoumbiwa because hakusisina vana tete chona chavaudza izvi hakusisina vana vatete hakusina vana mbuya vanogara nevana vachivaudza vana mbuya vachivazara godo vana vachivazara negodo patinondinzwa nzi mwana washe panorayirwa muranda teerera patinenge tichotaura ipo paya vamwe vana vakangwara vari kuziva kuti tichangopinda mamarriages kana kuti apa pamisteki anenge achitogadzirisa ipo paya handimaona saka tiri kutogadzirisawo handiti mazviona tichingodaro saka guys morera zvakanaka handitika bless you.